Matthew chapter 2 from verse 13. When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Get up, he said. Take the child and his mother. Escape to Egypt. Stay there until I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him. I'll repeat again. Matthew chapter 2 verse 13. When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Get up, he said. Take the child and his mother. Escape to Egypt. Stay there until I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him. Now, after the visitation of wise men, after they have left the wise men, the word of the Lord came to Joseph. Joseph through an angel of the Lord appeared to Joseph with an instruction. Rise up, simukai tora mwana nemukadzi, mutizire ku Egypt, nokuti Herod is searching for the child. He wants to kill the child. We all know and we all understand that Jesus ari kuuya panyika kuzofira vanhu pamuchinjikwa. Akaberekwa for that reason, to come and die for humankind, for people to be saved through his death and resurrection. My Nokora, Nyam Nokora, you're welcome. God bless you. Thank you so much for tuning in. Devi Mukwemu, you're welcome. God bless you. Thank you so much for tuning in. Baba Chwara, you're welcome. Brother Rob, thank you so much. God bless you. Thank you so much for tuning in. So Matthew chapter 2 from verse 13. An angel appeared to Joseph with an instruction. It's a bit weird. An angel of the Lord, the Almighty God, sent an angel to Joseph with an instruction of running away from a man called Herod. Herod ari kutsvaka Jesu kuti agone kuuraya mwana. Jesu aberekwa auya panyika kuti agone kunotifira pamuchinjikwa. So nauye rufu haisi subject yekuti taitarisira kuti tinganzwe denga richiti Jesu ngaatizwe naye nokuti pane vanoda kumuuraya. But it calls for deeper understanding. It calls for wisdom now. That's the wisdom of the heavens. Tiza ine mwana nekuti Herod ari kutsvaka mwana kuti amuuraye. Joseph waigona kuti ingowani Jesu chinangwa chaakaberekerwa ndechekuti auye kuzofira vanhu pamuchinjikwa. So why running away? Akauya kuzofa. So tinotizirei naye. Chikonzero Jesu anofanirwa kutizwa naye vachienda ku Egypt. Inauye kuti paachangoberekwa ari mudiki, haasati akugona kumake a decision. Remember, wakauya kuzopa upenyu hwake, which means a choice, a decision yaakapa. And munhu ari pa level yekumake a decision, yekumake a choice, munhu haamature. So Jesu apa aberekwa semwana mucheche, haagone kundofira vanhu pamuchinjikwa asi kuti unongourawa. But unofanirwa kuuya kuzofira vanhu pamuchinjikwa by choice. Isarudzo inotaridza rudo nekuzvipira pane zvaakatumwa naBaba kuti aite. So at this age now, pari kupiwa instruction yekunzi tiza ine mwana nokuti Herod ari kuda kuuraya mwana. Yet akauya kuzofira vanhu. But pane paanofanirwa kutiza rufu, iye akauya kuzofa. So ndoda kuexplain the wisdom behind that. Jesu wakauya kuzofa, asi ane time yaanonzi ngaatizwe naye nokuti ari kuda kuurawa. Which means rufu rwaJesu it's a mystery yekuti haana kuurawa, akauya kuzofa. So vanhu pavaiedza kumuuraya, kumubaya nekumurerera pamuchinjikwa, havasi kuita zvaasina kuinga. Vari kubatsira mission yaakainga. But mumind mavo vari kuti taisa a sentence to this guy aita blasphemy, meno zvavari kuita against him. But actually they were not against him in the context of the wisdom of the heavens.
they were helping him to fulfill the mission yaakainga panyika, to shed blood for the salvation of humankind. But nokuti apa anga ari mudiki, so Joseph ari kupiwa instruction yekunzi tiza nemwana uende kuEgypt, nokuti Herod is after the child, he wants to kill the child. Let me explain something now. We are living in a time yekuti Jesu ari kuparidzwa, kana kuti many people they claim to be preaching the gospel of Jesus. It's good kuti vhangeri riparidzwe, but what we need to pray for is the wisdom. Shoko ndiro, but when to minister, the right time, the right people, the wisdom of the knowledge yekuti tivasvitse shoko rinogona kuvabatsira. That's where it matters most now. Why? Because there are people vari wounded, vanoda a message yakatakura much wisdom to bring them to Christ. Because what at the end of the day, mu process yekuti tiunze vanhu kuna Mwari, trying to bring people to Christ, we are causing more damage in their minds or in their hearts, to an extent yekuti munhu anopedzisira akuita pfungwa yekuti saka ndozvinamatira kumba kwangu, saka handiterere mwe munhu. Why? Because they've been abused by other men. So in the process, kana Mwari vakutuma kuti uparidzire kumunhu ari wounded, let me put it this way, handle with care. Understand kuti mudiki anotodawo kutakurwa achitizwa naye. NdiJesu, yes, ivhangeri raKristu, yes, but age now, kana ari mudiki haakuponese, anoda kuponeswa kuti akuponese, anoda kusevwa kuti azova savior akusevhei. Nokuti kana ari mudiki haagoni kukusevha. Jesu Joseph unotiza naye, unoita sekunge uri kumusevha. Why? Kuti azogona kukusevha. So there is a process yatofanirwa kuunderstanda the level vanhu vatiri kudhila navo, vanhu vatiri kutaura navo. We are living in a time yekuti the church has done much damage kuupenyu hwevanhu vazhinji, but still the gospel will never change. The gospel is all about the love of God. Although there are people who are wounded, maybe my church, maybe in the kupi, and somebody is chipping in, is coming in now with the same mind, I need to preach Jesus to people. But at the end, when you lack wisdom, you can cause more damage. Why? Because Jesu uyu mudiki anoda kutizwa naye. Munhu ari kudhila naye mudiki, kana kuti munhu ari wounded, ari kutomboda care in the natural, yet auya kuzopa salvation, auya kuzoita basa raMwari. NdiJesu anofanira kuenda pamuchinjikwa oponesa vanhu. But for the meantime, asati akukwanisa kuita izvozvo iye ari Jesu, anotoda kutizwa naye. So you save him, yet he is the savior. You run away with him, yet he is the one who must protect you. Ndiye rutiziro rwedu. Asi pane patinotiza naye, hatisi kumuprotecta iye, tiri kufambisa a process ye wisdom kuti agone kusvika a level, kuti agova kumachiwa akure kusvika pa level yekuti anobva ava savior. But for the meantime, tinaye saJoseph tinenge tichita sekunge tiri kumuseva. I don't know people if you are hearing me very well. We are living in a time yekuti people vanhu va more wounded kubva papulpit, vanhu vane maunzi, vanhu va damaged kubva papulpit. I've been to social media, you see a lot pastors fighting, pastors exposing each other. At the end of the day, there must be somebody preaching to those people. Apart kuti akabviswa kuchechi, apart kuti pastor we are wrong, we akazodi, there is the truth that must be preached. So what we need now, harisi shoko racho rekuudza vanhu, but the wisdom remaudziro atingaite vanhu, nokuti why? When handling with care, tiri kudhila nemunhu ari damaged. Pano ndiri kuparidza pamusoro paJesu anotizwa naye. Ndiri kuparidza pamusoro paSavior waunoseva.
ndiri kuparidza pamusoro paJesu anokurwira, but wauri kurwira. Jesu mudiki akauya kuzotifira, but pane rumwe rufu rwaanofanirwa kutiza. Iye akauya kuzofa. Kureva kuti harusi rese rufu rwaanofanirwa kusangana naro. Kune mafiro nenguva nezvikonzero zvinoda kuprotectwa. I've seen this, vanhu vari kunyika, when they are exposed much to the bad things zviri kuitika kuchechi, vanokonkluda vachiti there is no need to go to church anymore. Kana kuchechi kuchidai handichaenda. Remember, vari kuudzwa pamusoro pekuipa kwevanhu, yet we forget kuti kuparidza kutaura pamusoro pekunaka kwaMwari. Man is subject to error. Even the one who can claim kuti I'm the better one, I'm the best, so and so very wrong, as long ari munhu, there is an issue. Pane nyaya. Saka anongoparidzwa ndiJesu. So there are times yekuti people are wounded. Instead yekuziva kuti vadiki toda kutiza nawo, we expose them to a road as well. And the damage becomes too much. Joseph tizai nemwana nokuti Herod ari kuda kuuraya mwana. Mwana waari kunzi atize naye ndiJesu ari kuda kuurawa naHerod. Jesu akaingei kuzotifira, but kune rumwe rufu neimwe nguva yaasiri worth kuti afe, anotoda protection. Hongu akauya kuzofa, but pane nguva yekuti anofanirwa kutiza rufu. So number one fact time asati yakwana, is still a baby, asati akura to make a decision yekuti adzokega kuJerusalem to be crucified. So anotizwa naye, one, because of time. Number two, the type of death. Apa akauya akaurawa, it's wrong. Nyangwe akauya kuzofa, but haasi kuzourawa. Achauya kuzofa, to make a decision that I'm going to die. Baba ndiri kuenda pamuchinjikwa. So vese vachazombata vachimurova nekudii, they are not killing him. Vari kubatsira the mission yaakainga kuzoita kuzofulfilla. So we are living in a time yekuti we just rush to speak things. Whether that is correct, ananenge very wrong, we expose them, we do this. But at the end of the day, when we lack wisdom, we can bring in much damage into the body of Christ. Or people will be wounded to a level where people will reject some of the principles are in my scriptures because somebody went on to abuse those principles against them. People of God, hear me very well. Jesu akauya kuzotifira, but apa shoko riri kuti tizai naye nekuti ari kuda kuurawa. Time and type of death. Herod ari kuda kuponda. Herod ari kuda kuuraya mwana. To an extent yekuti kana Mwari wamasimba ose achipa instruction yekuti tizai nemwana. Let me give you this picture. Is almighty and powerful to a level yekuti vaigona kuti ayo rambai muri ipapo. Herod akangouya achida kubata mwana, I'll kill him there and there. But Mwari vanopa shoko rekuti you need to run away. Running away haisi weakness. Running away na Jesu kuenda ku Egypt haisi weakness yekuti Mwari hana power. Herod is much powerful. No. That's the wisdom of God. Kuroti hapasi pese panoshandiswa power. Pane panoda the wisdom of God. Mwari wamasimba ose aigona kuti aiwa Herod akangosvika padhuze achida kubata mwana, I'll kill him there and there. But Mwari vanototi kuna Joseph, you just need to run away from this guy. So running away haisi lack of power. Kuti Mwari vangu vasina power, vaitotyawo Herod, saka vaimirira kuti afe.
God Mwari vaigona kuendela Herod ipapo achida kubata Jesu, but there was a message to run away from Herod, which means when you deal with Herod, you need wisdom more than power. So you see, that's why there are some people who, no matter speak negative about them, they will just remain quiet. Zvinoita sekungo you are more vocal, you are more powerful. Vari kuaccuse nevarotaura pamusoro pezvavo, they are just quiet. But because haisi yese battle iri worth to fight against. There was a time Sanballat and Tobiah vakatuma a message kuna Nehemiah, could you just come to these plains of honor, we want to talk to you. Tione son. Nehemiah ndobva atinoti, I cannot come there. I'm doing the great work of God. I will not come there. Why? Jeremiah wakadefeated Sanballat and Tobiah through wisdom. What was the wisdom behind kusaenda kwake kunoita debate nana Sanballat and Tobiah to the plains of honor? Yaiva nawe yekuti even Nehemiah akanoita debate with Sanballat and Tobiah, akanzi successful awina avakunda pakutaura, still anenge aluza. Why? Because time yaifanirwa kutora pakuconstructa rusvingo rweJerusalem aibva anonoka patime, and the time ine effect in the kingdom. So kunokunda Sanballat na Tobiah kunokuita munhu avakunda, but kunokuita munhu akundikana kuunderstand his mission towards the construction of the wall of Jericho or of Jerusalem. So Jesu ndiye savior, but pano ndiri kuona achisevwa, achitizwa naye naJoseph. And apa message kuna Joseph ndi Mwari wamasimba ose, Almighty God, powerful God. Arikuti, but in this matter, for this time, you need to run away with the child. Joseph aigona kuti, I decree and I declare the might and the power of God to deal with Herod. But this time, as we pray against Herod, you must run away with the child. So there are times that we need to pray against certain things, but there are times that we need to hear the mind or to know the mind of God, what we are supposed to do in a certain scenario or in a certain issue. Jesu ndiye auya kuzofira vanhu, but mafiro aya nenguva iyi Mwari havasi kuda, to a level yekuti vanoti Joseph tiza nemwana. Kutiza nemwana haisi weakness. That's the mind of God. Ipfungwa ya Mwari. Kutiza nemwana haisi weakness. But that's the mind of God. Jesu wadikutaura nezvake apa ndiari kuti neshoko. Herod is searching for the child to kill him. He's still a child. Why? Look at the Bible, Isaiah chapter 9 verse 6. Not unto us a child is born, unto us a son is given. John 3. Nobudisa pachena chatakapiwa na Mwari chaida kudevelopa from being a child to become a son. I'll go for the common scripture, John 3:15. John 3:16. For God so loved the world that he gave his one and only Son. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. So chatakapiwa na Mwari, unto us a child is born, unto us a son is given. Kureva kuti kana asati apa stage yekuva son, haagoni kuita zvaakainga. So Joseph must protect the child, and the child must develop and grow to become a son. Then the son watakapiwa na Mwari ndiari kuenda pa cross to die and to redeem humankind. So panapa Herod is after the child, not the son.
Herod is after the child. He wants to kill the child because he knows that the child will later develop and become the son. And the son is a gift yapiwa naMwari kunyika, for God so loved the world he gave his only begotten son, that whosoever believes in him. Kurati stage yekubva pana child to become a son ndo iri kuda kufaitwa. He's the same Jesus. Ari kunzi naIsaiah, unto us a child is born, a son is given. Kurati chaberekwa ichi chinofanirwa kuprotectwa nekudevelopwa kusvika chava son, chobva chati protector nekutibatsira. So Herod is a demon system. Iri kuda kufighta the child, to kill the child. Why? Because anoziva kuti when I kill the child, the son will not manifest. Why? Because the child is a process. Ichakura munhu yodeveloper to become a son. So in our times now, when a minister of the word lacks wisdom, instead of protecting the child, anorega the child ari maoko achibatwa naHerod. Let me help you this way. Message ukaziva zera remunhu wauri kutaura naye inosiyana kana wakutaura nemumwe munhu ane zera rakasiyana nemunhu iyeyo, but zvine chirevo chimwe chete. Message yauinayo kana uchidhila nemunhu ari wounded. That's why kupanyika vanoti kana munhu ari wounded kana kuti akakura achinetswa nekudii anombonida counseling. Why? Because munhu ari damaged anofanira kutanga apinda muprocess yecounseling. So in spiritual matters is the same thing. But the damage yako now ndeyekuti we treat everybody semunhu ari pasame level in the things of God. We are different. We are different. Vamwe vana, the child. Vamwe vakura now, they are sons. So addressing a child, nekuaddressa munhu amature. You address from different point of view. Zera remunhu rinokupa understanding newisdom yekuti unopresenta sei message kwaari. Munhu mukuru kana akabata banga, unogona kumuti wadikisa ako banga apa rinokukuvadza. But mwana mudiki kana akabata banga anotamba naro, ukamuudza kuti rinokuvadza hazvinzwi. But what you need to do, kana waona mwana akabata banga, instead yekuita shout to him or to her, you can just take something from the fridge, maybe apple or banana, obva wamuti paunopresenta chakanaka kwaari chaanoda, anosiya chakashata pasi, nekuti haagone kubata banga, haagone kuramba akabata banga achida kugamuchira apple kana banana. Kureva kuti kumwana mudiki unopresenta chimwe chinhu in substitute yechaakabata, oisa banga pasi, otora apple. But kumunhu mukuru, even usina kupresenta apple or banana, information iyoyo anogona kuigamuchira akazvinzwisisa kuti banga randakabata riri dangerous randiri kutamba naro rigandise pasi. So nhau iripo ndeyekuti we munhu aise banga pasi rinokuwadza, but zera remunhu rinokupa the kind of the right message yekudhila nemunhu. Kana ari mwana mudiki kumuudza zviri proper izvozvo kuti banga rinokuwadza, inyaya yekuti mwana mudiki haagone kuzvinzwisisa, ari kutotamba naro, haana basa nazvo. Even richigona kutokuwadza iye, even reza, ukatora razor blade ukaisa pachena, mwana mudiki anobata achitambisa, at the end anochekwa zvigunwe kana kuzvikuwadza. But munhu akura anounderstand kuti reza daiswa pakanaka inokuwadza, inoda kubatwa zvakanaka. So when dealing with somebody, ukasa understand level yake, unomupa the right message, but inoramba ichimudamage iyo iri right. A lot of people are damaged and wounded nekuda kwevhangeri rawanda masocial media, especially rinotaura pamusoro pekuti ninge asi munhu waMwari, ninge akazodai tsotsi nekuzodii. At the end munhu anga asati amature in understanding the things of the kingdom, achiri kunida somebody who can teach him and help him. So kana audzwa kunzi the teachers and the helpers they are wicked and everything else, anodevelopa mindset yekuti saka ndichazvinamatira ndega, ndozvitsvakira Mwari wangu ndega.
You can do that. Zvinoita. But there is a stage in life yaunofanirwa kudzidziswa kufamba nyange uchizofamba. There is a stage in life yaunodzidziswa kutaura nyange uchizovawo a speaker in life. Kutarisa mukomana anonzi Samuel akadzidziswa kunzwa Mwari nemudhara ainzi Bishop Eli. Aitoshedzwa naMwari achimhanya kumunhu kusvika munhu asiri kushedzwa, but by experience and knowledge akamuudza kuti ukanzwa izwi richidaro ndiMwari, unokuti Ishe taurai, muranda akateerera. So there is a stage in life where you need somebody to teach you. That's why the Bible teaches some are teachers, some are prophets, some are evangelists. You need such kind of a man who is gifted or a woman who is gifted in such an area to help you grow. But kana wounded, for example, wasvika pasocial media usanga nevhangeri rekuti mufundisi wacho vari kutukana, vari kutaura zvakati, uyo itsotsi akazodai uyo itsotsi, unodevelopa a mind because uri mwana mudiki. Unopedzera waona pasisina need to be taught with somebody. Unobva waita mind yekuti ndozvinamatira Mwari wangu, ndozvitsvagira Mwari wacho anotaurawo neni. It's true. Sedunga munhu on a personal level, you can speak to God, you can pray to God, God will speak to you. But it's a process. You need a mentor, you need somebody to help you. There are things in life you need to be taught. Look at Jesus. Wakauya kuzotifira, but pane paida kuurawa. Iye asi kutomboziva. Mwari vakatotaura naJoseph kwete naJesu wacho. Vakati Joseph tiza nemwana Herode ari kuda kuuraya mwana. Kureva kuti Jesu ipapo Joseph ari kuita stand on the gap yekubatsira the child to become a son. Nokuti kana ava a son, Mwari havaende kuna Joseph kuti mwana wako ada kuurawa, taura naye atize. Mwari vanotaura naJesu, Jesu anotaura nababa ari muGetsemani. But this time haasi muGetsemani, ari mukastodi, ari mumaoko aJoseph. So Mwari vari kutaura naJoseph to play a role of a father mulife yaJesu kuti vatize naye. But imagine kuti Jesu achangoberekwa obva angosvikirana nevhangeri rekuti mumwe munhu haana sei paupenyu hwako, zvinoda kuitika muupenyu hwako, Mwari wako anodhila newe. Yet Mwari pavari kuda kudhila naJesu vari kuenda through Joseph. I pray for the wisdom of God kuti iwanike pakati pedu, because a lot of damage is being done in the church through the pulpit. Vanhu vari bitter, vanhu they are exchanging words, vanhu they are saying a lot to an extent yekuti munhu a non-believer angamboita pfungwa yekuti ndakuda kunamata Mwari, osvika vafundisi vacho vachitukana kana kuti pachitaurwa zviri negative, anonyatsoona kuti there is no need. Yet chaari kutadza kubhalansisana kuti mudiki kusaziva kuti people they can go wrong, people can mess up, but Jesus is the truth. Sa munhu kana ari mudiki pakapresentwa kuipa kwemufundisi, asati apresenterwa rudo nekunaka kwaMwari, anobatira nyaya pamunhu osiya kubata nyaya iri muna Kristu. At the end we are losing people. Why? Because it damage to those who are not mature. Those who are not mature, they cannot separate the two. Men of God havagone kuseparate kuti pana God na men. Men can mess up, but God cannot. Application of wisdom is very important in the body of Christ. For example, mumba mukapinda nyoka, there is no need to destroy property yese iri mumba. You must find wisdom how to deal with that snake. Maybe kupisa raba, ikachokwa nesmoke inobuda panze. There are many ways to deal with the snake yapinda mumba than to burn the whole house. Nekuda kwekuti mumba mapinda nyoka, because after mapisa imba iyoyo, you still need shelter. You are going to construct another house. And imagine, mavaka imwe imba, mapisa imba, mavaka imwe, mupinda futi nyoka. How many houses are you going to burn? Nekushaiwa wisdom to deal with the snake yapinda mumba. Imba ngani dzichapiswa nekuti mumba muri kupinda nyoka, than kuti tifind the wisdom to deal with the snake yapinda mumba. So Jesu rufu rwakatanga kutiza, haana kutiza netsoka dzake. Instruction yakapiwa Joseph kuti tiza ine mwana, Herod is after the child. There is somebody in your life, tarisa muupenyu wa Jesu, kuti Joseph akaplaya a role
yekutiza naJesu kubva pakuda kuurawa naHerodhi. Mwari vakatuma in angel ikapa message kuna Joseph kuti tizai nemwana. There is a level, there is a time in life, despite chamwari unacho uri muprocess zvinhu zvaMwari, there is somebody you need. Dai Mwari vatiwanira nyasha. We are living in such dangerous times yekuti at the end of the day you are wounded, ende munhu akasangana newe haana kukuita handle with care, akawedzera maunzi to an extent yekuti pfungwa yako yaikungoti I don't want somebody in my life, I'll do my own things. Munamato wangu ndewokuti kana uri mudiki, Mwari ngaakupewo Joseph anotiza newe. Why? Nokuti haugone to be developer to become a son. Because as long you are a child, uri savior. Pani time yaunosevwa. Jesu ndiye savior, but hapaida kusevwa. Kubva parufu, iye akauya kuzofa. And God used Joseph in his life. People of God, hear me very well. Mwari ndi Mwari wamasimba ose. Vaigona kudhila naHerodhi in a way yekuti papasina need yekuti Joseph atize. Mwari ndi Mwari wamasimba ose. Vaigona kungouraya Herodhi ipapo kuti Joseph chiregera kutiza, Herodhi ndakutomuuraya. But vakaiswa shoko rekuti you run away with the child. Run away with the child. For Herod is after the child. He wants to kill him. The devil is taking advantage when the minister of the word or when the preacher lacks wisdom. Vana vadiki vari kufa pamweya. Vana vadiki vari kuurawa pamweya. Jesu akauya kuzofa. Asi ane rumwe rufu rwaanofanirwa kutiza. Why? Nekuti rufu ruri kuuya in wrong time. Unto us a child is born, unto us a son is given. He must die at the cross as the Son of God. Akaurawa ari mumaoko aJoseph, ari kufa as a child. So as a child, he cannot save humankind. Why? Because rufu rwake, it must be a personal decision. Yaitwa out of love. But kuurawa ari mwana mudiki kupondwa kutorerwa upenyu. But kana ari a son anouya kuzopa upenyu hwake. Kana ari a child anotorerwa upenyu, anopondwa, anourawa. People of God, hear me very well. Mwari ndi Mwari wamasimba ose. Asi vane nguva dzavanopa munhu vhangeri rekuti tiza ine mwana. You know, there are time yekuti munhu anoramba ari panzvimbo achitoda kunzwa kuti Mwari vanoti kudii, Mwari vanoti kudii. Yet atitaura mauri kuti tiza ndiye Mwari wacho. Nzvimbo yauri haisi right. Herod is after you in that place. Because uri mwana mudiki. There are times yekuti the devil akaisa a damage in your life uri mudiki. You will be wounded to a level yekuti you don't become a son. Anogona kuzoita basa raMwari. Because wakakuvadzwa uri mwana mudiki. You are still growing, you are still trying to grow so that you can do the work of God. And remove from life mako move my squad damage. He wants to kill the child. Why? Because unto us a child is born, unto us a son is given. Saka fight yake ndirekuti kana atova a son, I cannot fight him. What I need to do, I must kill him as a child. Nekuti akangova a son, he can die for entire humankind. So the devil is after the child, not the son. For he knows, kana angova son, he will qualify to die for entire human race. But kana ari a child, I can just kill him right there. So vana vadiki mukunamata vari kukuvadzwa. Vari kukuvadzwa.
vari kuoneswa zvinhu zvavasingafanirwe kuona, vari kuziva zvinhu zvavasingafanirwe kuziva. Do you know there's a danger yekukasika kuziva zvinhu zvavasingafanirwe kuziva? Matthew 16. Jesu achiburuka. All right. Matthew 16. Anoti, don't tell people that I'm Messiah. That message in a chekuita ne time, because we are supposed to tell people that Jesus is Lord and Jesus is Messiah. Matthew 16 from verse 20. Then he warned his disciples not to tell anyone that he was Christ. People were not mature enough to handle this message. Not the message ikasvika kwavari, hapana achabata Jesu kuenda pacross, vanhu havachaponeswa. Yet is the truth that Jesus is Christ. But the truth in the wrong time brings more damage to the mission or to the plan of God. So people today, they are being wounded. Ne truth kana vari vana vasati vakugona kuendela nekunzwisisa zvinhu. There are people who don't know that a prophet, a pastor, an evangelist is still a man. They think as long as you got the gift, you are in a class of your own, you are more like an angel. So pavanozonzwa anything, something negative, something, vanofa because vana havagone kupatsanura the two things. Ruth na Opa vakaparidzirwa vhangeri 1. Dzokerai kuna baba venyu, dzokerai kuna Mwari wenyu. Ina handigoni kukuberekerai murume angakuroorei. Opa kissed her mother-in-law goodbye. But Ruth akati ndakuenda nemi. Mwari wenyu achava Mwari wangu. Kurati Ruth akaswicha kubva palevel iri natural yekuti handisi kutsvaka ability yenyu yekuti mubereke mundipe murume, but nekuti ndauya kuna Mwari wenyu. Mwari iyeyo ane varume vaakasika vatoriko already vari available vari kuBethlehem. Kurati paakati Mwari wenyu achava Mwari wangu, akati I'm no longer, yes, I'm following you, but mainly the greatest of all, I'm following your God. And the ability ya Mwari wenyu ndoiziva. Imi munogona kushayiwa ability kuberekera murume anotiroora, but Mwari wekwaIsraeri haagone kutishayisa murume angatiroore. Imi hamuchakwanisa, but your God is able. Kureva kuti munhu aanga mature akuseparata human error, weakness yamwene vake kuti havachagona kutiitira anything, but chandinoziva Mwari unoita. But mumwe akatarisa mashoko aya, akatarisa amwene vake akaona kuti haashuwa mataura chokwadi, hapana chichabuda, regai ndidzokere. Yeti pane chinobuda when you switch your mind to a higher level yekuunderstanda kuti men can fail but God cannot. Zvaita kuti vese vadzokere vasiyane naNaomi, but akatevera akakontinya une chakanaka chaakaitirwa naMwari. Asi vhangeri raikonzera kuti vadzokere kumashure, pane mumwe akarinzwa nemunzwiro wake. Kureva kuti Ruth naOpa ndo patinoona a difference yemwana nemunhu akura. Akura anonzwa Mwari kuti Mwari uyu anogona. Mudiki anonzwa ability ya pastor ya mentor wake kuti kana vati handichagona kukuberekerai murume anokuroorai, there is no need to follow. But akanzwa Mwari kuti no, uyu munhu watiri kutevera haana ability yacho, but still God is connecting us to something good, something better, something great, Bethlehem. But we will follow this one ari wounded. We will follow this one ari kutakura a bad name. Remember, Naomi went on to call herself Mara, meaning bitter. Haasisina zita riri attractive rekuti mumutevere. But Mwari anoramba ari Mwari. Mwari anoramba ari Mwari. Mwari anoramba ari Mwari. Mwari anoramba ari Mwari. Danger yapo is when people are not mature or they are still children and they lack wisdom and they are exposed kuzvinhu zvekuti at the end ndivo vanofa pamweya. Can I tell you this? Kune chokwadi chekuti ukaziva mu wrong time. Hande kubhuku raGenesis.
Genesis 2:25. Genesis 2:25. Genesis 2:25, you note, the man and his wife were both naked, and they felt no shame. The man and his wife were both naked, and felt no shame. Murume nemukadzi vainge vakashama vari mugadheni, asi vanga vasina nyadzi. So they were already naked, vasati vadya michero, vakangosikwa vakadaro. But there came a time yekuti vakazoona kuti vakashama. Ende Mwari hana kuti aiwa magara makashama, don't worry. Mwari vakatosisa futi a question, that's Genesis 3:11. Who told you that you were naked? Who told you? Who told you? Kuda kuti mapiwa information, it's the truth kuti hamuna kupfeka. But God is worried to who told you. Kuda kuti maudzwa at a time yekuti ma-expose kwa kuzvinhu zvechokwadi, but musati mature to handle that truth. Kuda zvichaunza more damage. Why? Munhu wakandotora mashizha akazvipfekedza. Munhu akatanga kunyara nekuhwanda Mwari. Why? Munhu haasati mature kuunderstanda kuti anofanirwa kuhwanda the provider, anofanirwa kuhwanda the creator, anofanirwa kuhwanda Mwari wangu. But akanga exposed asati mature to handle the matter yekuti ari naked. They were both naked. 2:25. And they felt no shame. But time yavakadya muchero vaka-expose kwa wrong information, uchaona kuti vakatanga kupfeka mashizha emuonde, vakatanga kuhwanda vaMwari. Mwari vauya vakatoita mubvunzo kuti who told you? Kwete kuti ndiri kupikisa kuti hamuna kushama, but ndiri worried kuti pana kunzirai information musati mature. At the end ndeyekuti information yamapiwa kunzi muri naked, muchange mane mweya wokuvenga Mwari, kwete wokuda Mwari, wekuhwanda Mwari nekunzvenga Mwari. Why? Kureva kuti hamuchada relationship, hamuchada kuonana naMwari, makutohwanda mune kunyara kwaamamuri. They were both naked, but it's still God came to them and said, who told you that you are naked? Kurati kune information kana ikatova yechokwadi, but we must know the right time to deliver the message. Tichiona kuti maturity yemunhu iri valid for this kind of message. When we lack wisdom, tinoudza vanhu kuti vari naked, ivo vanga vari naked, and still God will question them, who told you that you were naked? Kurati maunza shoko ndiro, but kumunhu asati amature to handle that word. So in our time now, vanhu vari kuhwanda, vari kuramba kutendeuka nekunamata Mwari nekuda kwekuti vanzwa zvakawanda zviri kuitika mumachechi zviri negative, vanzwa zvakawanda whether true or false, but zvakoza much damage the body of Christ to an extent yekuti munhu anoramba akagara kubhawa achiti ndinoingei muri kuita zvakati, koko ndinoingei, takanzwa kuti muri kudai, ndinoingei. Yet kana zvikava zvechokwadi kuti vanhu vane zvavari kuita, God is still God and God is love. Mwari rudo, Mwari vakatendeka, Mwari vakarurama. But nokuti munhu uyu mudiki, the devil will always strike when you are still a child. Herod was after the child. Parikudiwa the type of a Joseph anotiza nechild. Parikudiwa mhando yemurume anoti Joseph anotiza nemwana. Pakasheka Joseph anotiza nemwana, Herod is after the child. The devil is after those vasati mature to understand the things of the kingdom. Anoziva kuti ndikangoisa a dimension to them, vanofa pamweya. I'm sure somebody can relate to what I'm saying. Kune vanhu vafa pamweya nekuda kwezvavanzwa, whether true or false, they are dead. Vafa. I remember there was a time when I went to teach, there are principles are in kingdom yaMwari, mushoko raMwari, ekuti whether somebody abused you or did it in a wrong way,
but still the principles remain there. Makata boshala basataka. Marabadeke dala boshiata kula basanta. Ikatarando roboshiata baloga diasa. Father, we thank you for such a time for your word. Grant us wisdom. Tinokumbira uchenjeri unobva kwamuri Mwari. So we can handle every matter with wisdom and with understanding your mind. Muri Mwari wamasimba ose makatendera Josefa kutiza nemwana. Baba tinokumbira the wisdom from above. Nokuti shoko nyero ati uchenjeri unobva kwamuri une rudo, une tsitsi. So when a minister of the word is wisdom now, the wisdom from above, uchenjeri unobva kuna Mwari unoputirwa nerudo, mercy. I'll read again. James chapter 3 verse 17. But the wisdom that comes from heaven, first of all, is pure, then peace-loving, peace-loving, peace-loving. Message ngaiblendwe nekuda runyararo, peace-loving, mercy. These are not over. Anyway, I just pray for the body of Christ. Or just pray for the body of Christ. We just pray. We are living in dangerous times. Sometimes it becomes hard for the evangelist to preach Jesus to people. Why? Because people have heard a lot, very negative, from the pulpit, from the so-called men of God, and at the end, they are resistant to the word. Why? Because the Herod is after the child. There is a demonic system. Inotoziva kuti kana vana vadiki va damaged spiritually vatofa. Vana vadiki vanhu vasati vakura pazvinhu zvaMwari vakanzwa zviri negative mumachechi, at the end vanoregera kunamata kana kuti vanofa varimo muchechi macho. Kufa kwandi kutaura ndikupa mweya. They will die spiritually. They will attend church for membership, but they are no longer growing spiritually. Why? Because physically they are there, but spiritually they are